Chakabvondoka muZimbabwe akusi kudliwa rinopisa kuZANU-PF military deployed in Harare streets. Hi guys, welcome to Tife Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. As you all know, panapa ndo patinokuigirai latest ega nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Toda kuratidza mavideo emamilitary ari kutenderera muHarare mumastreets, masoja akajamuka ari kuti hatidi kupusiswa naED ZANU-PF team yevarakashi. ED is nowhere to be found. Tarisai muone pakaipa. Training hii pakati zinogona kutonaka izvozvo nyika yagona kutongozimungu nyika yanga isinungu zvinogona kunaka. I'm sure guys mukuzvionera mega idzo mota dzemasoja dziri kufamba mastreets emuHarare. Iyi inonzi geza effect because musakangana kuti ED recently akadeedza press conference akadeedzera kuti inini handisida kurana for third term, handidi kusvika 2030. Inhema dzega team yevarakashi ZANU-PF zviya kunonzi kuzama kuzvijustifya imbavha itsotsi rekupedzisira vanga vachitoda kutorana for 2030 but manje isusu maZimbabwe tiri kuzviramba, tiri kuti mbavha ngadzita sei ngadzibude muchigaro. ZANU-PF team yese yevarakashi rumors has it kuti Chiwenga ningada kupindana naChamisa mugovernment, so muri kungoonawo mega iyi inonzi geza effect. Munongoziva mega pakangojamuka geza netimu rake riya Bombshell, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka mumastreets emuHarare. Masoja ari kutenderera, vamwe vanhu vari kudeedzera kuti inogona kunge ichaitoitwa kunge iri coup. As we are talking right now, ED Mnangagwa is nowhere to be found. Is nowhere to be found. Garwe is hiding somewhere. Amene kuti kuprazi kwake kana kuti kupi, but rumor yeziti vamwe vanhu vari kudeedza kuti anogona kunge atobatwa zvake. Isusu hasati takunyatsoziva, but ndo nyaya tangoti tikuigire kuti ndo zviri kuitika mumastreets emuHarare. Vanhu vari kufara, vari kudeedza kuti
taona tanakirwa, ndozvatiri kuda izvi. Muri kungoona mega idzo mota dzemasoja dziri kufamba. This is happening right now, zviri kuitika izvezvi right now as we are speaking guys. Mota dziri kumiswa mumadivi, hatizivi kuti chii chiri kumbonyatsoitika, but vanhu vakawanda vari kuti ndaona tanakirwa. Munongoziva mega muZimbabwe zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Vana ED, vana Sewiknel, timu yavo they are busy kutengerana mota vachipa vanhu vemusangano, vanhu vemachechi, instead yekuti vasapote vanhu vari kutambura nokuti kuvakwe zvipatara vari kuzvitadza zvese izvi. Asi zvavanogona kutambisa mari yenyika vachipa vanhu vachiita zvavanoda. Sewiknel anobuda achitenga mota dzinodhura, but muZimbabwe muri kuona kuti vanhu vari kutambura sei. Maklinika ari kutadzwa kana kutoti agadziriswa, hatina kana mameshini. Vanhu pakaitika maaccident hapana kana ambulance inouya. Vanhu vakawanda vari kungofira munzira imomuya, instead yekudai paine maambulance. Pane maambulance avati vakatenga nendege dzakatengwa dzacho hatidzioni kana pakaitika maaccident. So guys, ndo nyaya iripo, ndo zviri kutoitika, ndo zviri kuitika right now. Handizi guys tinoti kudii nazvo, asi ndo nyaya yachona iyozvi, ndo zviri kutoitika mumastreets. Iyi inonzi Geza effect. Geza pakangoti aiwa inini handidi kupusiswa neZANU-PF team yevarakashi, vese vakubvunda. Simiki mangwana abuda achiti musavhunduke, mota dziri kutestwa dziri kubva kumabarracks nhema dzega. Munongoziva mega ZANU-PF ED kana vaona kuti pashata ndozvavanotoita izvozvi. Vanoda kukonzeresa, vanoda kutipusisa, havadi kakubvuma kakuti kuti vada kubiswa pachigara. Ende munongoziva mega ZANU-PF haidi kuita sekuzwa chokwadi. Recently yanzi Home Affairs Minister vakabuda vachiteedzera kuti zvinezvi vanhu vanotuka president tinovasunga, but ivo unovanzwa vachituka vana Geza, vachituka vanhu veopposition. Unovanzwa vachitiputsai Geza, unovanzwa vachiti pasina Geza. Saka ivo vane right yei. Munongovaziva mega each and every time they always come vachikudza kuti we are the police, we are the soldiers. Saka muchaita sei? But vanhu vari kuzviramba, vari kudedzera kuti hapana zvakadaro, matibira too much senyika, hapana zvamuri kuita, there is no development. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.